vanhu ngavarege kuhla, vanhu ngavasane nekuvhunduka, because vanhu vanenge vachivhunduka mumvuri kuzvivhunduka handiti. Right now murezimbabwe something very funny mukati mehurumende yezimbabwe, mukati meZANU-PF, mekuti maimbofa makanzwa nezvezvinhu zvakadai so, kana kwava kuchinzi isusu vana Nexus tiri mukati mechinhu ichi, hatisi kubuda tichikuudzai nezvechinhu ichi handiti. So murezimbabwe, let me tell you this, a lot of people think kuti Mnangagwa zveshuwa Mnangagwa is a politician, is strategy, anga strategize chichi, but a lot of people think kuti Mnangagwa kubva kuna 2018 kwakapinda 2017 anga karonga kuti rimwe gore ndichazoita cab 3, ndaita cab 3 ndozoextenda time yangu mupresident, ndozofunga kuronga kuti munhu mutapa ndozoita sei. No, Mnangagwa anenge achitongotraya in real time zvinhu zvichiitika, achitoona zvabvumawo zvabvuma handiti. Iko zvino izvi anenge akuwa mudumbu kabhozi power ringe rakuda kupera kuti 2018 ndakuita drop down ndoita sei Africa ningotraya ichi handiti. And then tumapraise singers takamutenderedza totanga kuimba tuchiimba chisupport, and then kana chapindirawo kana chatadza chatadza. Now muri yeZimbabwe zvakamira zvakadaro, Mnangagwa mukujairira kwake mukuita zvese zvaari kuita, now he is facing an enemy within his camp. He is facing an enemy within his camp. And ndoda kukutaridzai murezimbabwe, because ndaonera chinhu ichi murezimbabwe, ndiri mukati ndaonera chinhu ichi. Blessed are you. I'm saying this information should be sold. Vanofanira kunge vachitobhadhara $300 pamwedzi kuti unzwe zvinhu zvakadai so, because ndo zvinhu zvacho zvokuti ukazviziva iwo zviri kuitika munyika mako, even life yako unogona kuironga, because politics dzakakosha, unoona kuri kuinda mhepo handiti. Now ndiri kuti inini Mnangagwa mukutaura kwake iye netimu rinenge richimusapota, because the biggest supporter waMnangagwa is not the praise singers, it's the one who comes with the money. Munhu ari established ane masystems ane everything, the money handiti. So this guy nditagwirei, he's the biggest, and Tagwirei, it's an unwritten contract iri pakati paMnangagwa naTagwirei yekuti Mnangagwa achibva Tagwirei unopinda. So this contract chakaita kuti Tagwirei abvume to back up cab 3 nema-millions ake is this reason right here, yekuti Tagwirei abheka cab 3. Mucab 3 mune mutemo wekuti varuzhinji rweZimbabwe hagusi kuzovhotera president. Just imagine, Tagwirei unozviziva kuti ruzhinji rweZimbabwe haguna kana basa naye, hagutombomuzivi zvokutodaro, ende hagusi kuzombomuvhotera. And even when he speaks in public achiita zvaari kuita, you can see kuti ndizvo, but urungo ungoteregwa nevanhu because une mari chete, otherwise you are not, how drive chaunga in that way, you are not connecting with the people. Wakatodhakwa nemari yako zvokutoti you can't connect nemunhu nezhara out there, and zvaunongochitaura zvisingatokupindirani. Iye ari kuda kutodemba, ari kuda kutorwa munhu anotodemba achiti tiri kunetsekana. So zvakamira zvakadaro, Tagwirei wakabva aona kuti mucab 3, as a matter of fact, he described it as his baby. Cab 3 unoidescribe senge chinhu chake. Waonera kuti mune mutemo wekuti parliament ndo inenge yakuvhota, ende ndine mari ndogona kutenga parliament, saka upresident huri almost guaranteed. Ndisina kuriga directly, but ndariga using money yokungotenga members of parliament, ndotovhotegwa ndotoita president. So Mnangagwa kana achitaura within his circles, haatauri zviri this ambitious zvaanozoya kupublic achitaura kuti ndiri mambo, ndiri chichi, ndikazodi.
kana within his circles unotaura senge he is reasonable. Ndosaka muchiwa vachiti unoindicatera uku otenera uku. Achitaura nana Chiwenga anenge achitaura very reasonable achita senge chii, but zvaanenge achiita in public unenge chinoona kuti zvakatodhakwa, ari kutoita zvinhu zvemukonyo. Handiti now zvakamira zvakadaro. Now Mnangagwa achiudza seko rake kuti iye is about democracy, is about development, is about chichichichi. Achitaura nana Tagwirei. Vana Tagwirei, they believe that because they are also ambitious and they are also, successful and hardworking, and you can see their achievements. They are men, just like Mnangagwa. You have your achievements. I'm talking about, when you become rich, kana vanhu vari rich, vanorespectana, and vanhu vari rich, they look down upon vasiri rich. Because kana usiri rich, kumunhu ari rich, it just means you didn't work as hard, you were not organized, you were not structured like them, you were not ambitious like them. Uri simbe, uri nonsense, uri nothing. I mean, every rich person, they may lie to you and say they respect you, but they don't. Munozviziva imi mamuri eZimbabwe kuti patakambosangana panombosangana vanhu vari rich, in real life you can see kuti even though they are being nice with you, but they think you are doing nothing. You are supposed to be rich if you were doing things right. Aditi. And then gozoitawo vamwe vakafuma vachitori netumabeliefs zvinhu zvemumweya, they think wakakeswa, they think kuti even maordinary Zimbabweans, some of us guys totofunga kuti because ndiri kutambura it's a case. Vamwe kutosvika pakuti kwai ndakaroyewa, andi munotokudza kuti ndakaroyewa. Sha kana usingabvi kudzinza kwangu usandiudzira uzivi, isi kudzinza kwangu ndotozviziva kuti kwedu kunotori nevaroyi, ndakatoroyewa, zvikazodai so. You understand? They believe it. And some few rich people, vanenge vaita rich through some ways, dzikarosigwa nhaka or something, they might have also those beliefs kuti they are chosen. So iva vasina chinhu ava, they are cast, vakatukwa, vane mhepo dzinovateverera. And so they will still look down on you. So vana Tagwirei anenge achiti kuna Mnangagwa cannot look down upon me because he can see kuti I'm also smart, I'm wise, or I'm also chosen. And so now chisiya chinzvimbo cheupresident zvatakabvumirana in an unspoken contract yekuti inini I will take over. Kana ndakukambenera, ndakubatsira makampeni, ndaita zvese, ndaspenda mari dzangu pakusimudzira upresident hwako. Handi muri kupaona. Ndo game riri kuitika right now. So Mnangagwa has been forced to tune down matalks ehumambo, matalks ekuda kuti todopinzira mumutemo, toda kuramba tichidai so, tolaita sei. And because remember umfesi uyu wekuHarare province unonzani anga kutanga kutaura nyaya 2037, nyaya yekuti kwai Mnangagwa 2037. Mnangagwa unotovhundukawo Tagwirei, because unoziva kuti Tagwirei has got money right now. Do you understand the power yokuti you have money right now? Kana une mari right now, zvoreva kutoti unotogona kutoenda iyoyo kuna General Tapfumanei, kuna Matatu, wotonova offer kana $3 million right now, wamana $3 million, and then ndichipinda vapresident izvezvi, iwo ndinotokuita vice president. Hatite izvonizvo, hatichitochibvondorai right now. Ka $3 million uchipedza, ndapedza pa $3 million iyoyo, muchipedza kubvondora chinhu ichi, ndiri kukupa imwe futi 3. And apa munhu anenge achitowa nemari. Handi ndo politics dzemuZimbabwe dzekushandisa bag. Exactly. So mahwani waya ekuti Mnangagwa unoziva, and unogona kusaenda kuna Tapfumanei vari patopu, unogona kuenda pane vari pazasi pavo chete, vari pazasi, wotosvika wotovaofa maoffers, votoita action, votobvisa zviri patopi. Handiti but ende unogona kungoenda kusaidi riri kwaChiwenga, otonosapota Chiwenga, because Chiwenga une mari zvake, but it seems like haana kuzogona, he wasn't an ambitious man, unoziva pane vamwe vanhu vekuti they just want enough money for themselves. Akatenga kana 2 maproperties ekuti ari kumarendesa out, ari kumuitira kana kuti
20,000 per month, and then otenga zidheni rake kubroadale, and then oita chichichi 1 2 3 things, kana kuti oita kana kuti mine kana kuti farm rake, anenge achiti haindiri bore. Maybe per month chiwenga anenge achiita kana kuti kubva mugovernment maybe anohora maybe $1,000 $2,000 $3,000 $5,000 mugovernment, and then mabusiness ake machichi owana kana kuti ka 35,000, anenge achiti life yangu iri bore, and for sure iri bore. But problem ndoti unenge uchitamba game nevanhu vari ambitious, vekuti once vawana mukana they will build and build and build and build and build and build and never stop. Vakaita sana Emerson, vakaita sana Tagwirei, vekuti once they got access to zvinhu, now they want every contract, they will have 20 companies and have 50 contracts in the government and make all the money, and per month munhu anenge achibuyisa mari inenge ichipinda kwaari inenge ichipinda kana $4 5 6 7 million per month. And so once vatanga kuuya mugovernment vachitenga vanhu, chiwenga cannot compete on those levels. That's why he keeps his integrity, and integrity is forever. It's a currency that you cannot if people see you as a disciplined man, even if people try to destroy you, they can just go as far, but you will still be standing. Ndo pakamira chiwenga right now. So muri Zimbabwe zvedynasty izvi zviri kutovhariswa naTagwirei pachake standing, because ari kutoda kupinda, and Tagwirei asoko Mnangagwa kuti ingazonzi idynasty. So stay tuned. Peace.